ndinozi Brian Kashiri, ndine 11 years. Ndakarasikirwa na baba wangu, nemunin'ina wangu, neshamwari dzanguwo dzainzi tinotenda nangavongwe. Zuva racho iroro takatoswera tichitoenda kunoona mvura. Chiti tikamhanya kubridge iri, tikamhanya kubridge iri tikaenda apa. Saka zvese zvo. Tisatomboexpecta kuti tichatoparadzana zuva racho iroro. I feel lonely. Takawana benefit home back quarry education. They forgot to sit Katangan and my lessons in class with the mess. 88 Mufitanga say she go on a mana Jawari. As I don't know the couple social support Yaganaga. They could get Tanganema games, Nema dialogues, UNICEF, Vane Zuro. Takafara zvikuru because ndo paraka chingwe life yedu yekuti choma class vakaenda kundodi kundotipe chiko support yekuti asvika isiwe info safe tawaye kubatsira vana kuti vasarwadzikana vasagara vakarwadzikana